Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Vanhu vasanyepere chirwere furu yakagara iriko inga mukondombera ndaitaenda kotora mapiritsi ekujusa uko ndakadii kufa. Zvino monyepera kungoti hanzi mwana adonha. Vanhu pambai nezvinhu zvenyu zvakanaka, nyangwe takatadzirana usandiurayire mwana. Unoziva muromo uyu akada kukurwadzisa nokudyira mwana. Ndarwadziwa nekusheka kwakaita mwana. Ndakachema zvekuti dai vhidhiyo iyoyi yanga iripo makandiona ndakadzungaira ndikati ndakuenda kumba sarai mupedzerane nenhau yemwana. Kukwazise zvekare tichisangana pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Shorai Murwira. Tiri kufambira nyaya dzakasiyana siyana. Nhasi tauya kunonzi kuChamva panonzi paChabwino. Tiri kumbotaurawo nevanhu vanogara munharaunda inoyi. Hanzi paita dambudziko revana vari kungodonha. Kune umwe abva anzi akatoshaika akadonha runyerekupe ruri kuti vamwe vacho vari kudonha, vamwe vachinamatira vachipona. Saka rikatimbotaura nemadzimai atasangana navo vari pano paChabwino pamashops vatitsanangurirawo kuti nyaya iyi zviri kumbofamba sei semanzwiro avari kuita. Right, ndina vamwe mama wandinawo panapa futi. Tichiri pano paChabwino tiri kutaura nyaya yevana vari kudonha mushure mekunge mumwe mukomana adonha afa zvisina tsarukano, akatovigwa nezuro. Saka ana mama tiri kutaura navo ava havasi kutendera ivo kuti vange vachionekwa pachivhitivhiti, ndosaka muri kuona vari pasaidhi. Zvisinei muchavanzwa izwi ravo ndichitaura navo ende muchivaona futi vakaita sekunge vakakupirai gotsi. Mama ndokumbirawo mundizivisewo kuti nyaya iri kunoku iyi zviri kumbofamba sei, uye imimi mupfungwa dzenyu, kufunga kwenyuwo semunhu wechikuru, zvii chaizvo zviri kunyatsoitika? Tatosvika kuti tingatangire papi kutopererwa chaiko. Zviri kusanganisira vabereki chaivo vamwe vari kungodonha vachitongofa, hazvina kutangira ipapa. Saka iye mwana iyeyuyu wechitu akadonha futi nezuro akazobatsirwa kumaprofiti. Zvakatotityisa kuti zviri kubva nekupi zvikuenda nekupi. Saka tiri kutokumbirawo kuti dai tawanawo vanotibatsira kubvawo kumasabhuku edu. Asi sabhuku ekwedu isisi akambotaura mashuromu mushure mekunge mune murume akabuda pamba achibva aenda kurodhi achitsvaga vamwe wake achibva angorohwa nemotikari vaaparara zvisina tsarukano. Babva kuti futi mamwe mashoko akataurika kuburikidza nemunharaunda matigere. Saka zvaakusvika nekuchikoro kuvana zvaakutotityisa. Saka tinongokumbirawo kuti vanhu vemuZimbabwe kune vanogonwa kunobatsira tisazive kuti hatisi kuziva kuti zviri kubva nekupi. Saka takutokumbirawo kune vanogonwa kubatsira vauya kuzotibatsirawo pachikoro pedu nemunharaunda matakagara. Asi sabhuku edu akanga ambotaura mashoko iwayo kuti dai ndaona vanobatsira vauyewo kuzotibatsira kuitira kuti vanhu tigare zvakanaka. Asi mimi muonero wenyu chingave chii chaizvo chinganzi chiri kuitika? Zvikutotityisa nekuti hazisa zvamboitika pachikoro pedu. Paimbonzo panoonekwawo zvaioneka asi kuvanhu zvakasingasviki kuvanhu. Alright, zviro muri kuti zvaimboonekwa ndezvipi? Makuhwa aiti chii zvaioneka zvaimbobudikira? Aioneka nyoka kuchikoro ikoko zvikazongopera. Nyoka idzi dzaiwanikwa dziri pai? Kuchikoro uko, kuchisango chekuchikoro uko ndokwadzaiwanika. Saka nyoka idzi hadzina kana mumwe munhu wadzakambokwadza hadzo, dzaingowanikwa? Aiwa, hadzina kumbokwadza. Alright, mama maita basa nenguva yenyu. Pari zvino tiri pamusha wavakamuruko muN'andu village. Tinombotaura navakamuruko avo vakashayikirwa nemwana wavo anonzi akadonha pachikoro apa. Baba, ndinokukwazisai uye ndotine matambudziko nezvamakasangana nazvo. Aiwa, ine urombo nazvo nemewo muchisvikawo muchitigamuchirawo panyaya dzacho. Ndinotenda. Baba, ndokumbira munyatsonditsanangurira zviri kunzi zvakaitika nokuti mahunga ari kufamba ari kungonzi pachikoro pari kungodonha vana, vamwe vachishayika, vamwe tiri kunzwa kuti vakanamatirwa akabva amuka. Ndokumbira munyatsonditsanangurira imimi masanganikiro amakaita nedambudziko renyu. Ini masanganikiro nedambudziko rangu nderekuti mwana akabva pamba kuri kuseni achienda kuchikoro kuChabwino ikoko.
Saka asvika kuchikoro 8 o'clock ndidzo takatanga kuchiziva pasi 8 o'clock ndo paanonzi mwana akanga akazogara pabhenji matichers asati auya. Akagara pabhenji kudaro ndo paakadonhera pabhenji patebhura apo ndobva angoita weti ipapo. Saka munguva yakangoita weti iyoyo aidonha pasi ndobva vamwe vacho vatiza hanzi vachibuda muklasi, vamwe vakasarawo ndobva vabatsira mwana bva vamisa pasi. Vamisa pasi ndobva vachinodedza maticha kuti uyai uyai. Maticha auya ndo vakazoshiona mwana aparara bva vachitisumudza mwana vachisa odha kuti aende kuclinic. Saka kwatiri takazofonerwawo naadzimai vangu ndi vakatanga kubatwa mushure mekunge vatarisa nhamba dzevava mufoni yanga ine mwana iye adonha. Saka ndobva vafonerwa vachitaurwa kuti mwana adonha uyai kuno amborwara. Ava vafonerwa inini vachinditi nombanzi uyai kuno mwana amborwara kuchikoro asi uyai nehembe dzekuti achinje. Ini ndakatakura hembe dzechiti mwana akunochinja asi ndakatakura iri trouser zviri zveuniform chiti ko abva angofananawo nevamwe chiti pamwe munguva arwara adirwa mvura. Asi ndakasikowana mwana asisiri pachikoro apa chipatara. Mwana akanga aparara kusvika kwandakasvika. Ndo pakanzi pakuda polisi nemanesi. Patatumira polisi shoko, polisi bva yauya. Polisi ndo yakati zvadai izvi zvakuda kuti mwana aende aonekwe nadhokota. Nekuti zvamataura nyaya yekuti mwana uyu manheru ndo pakambotaura nyaya yekuti anga ane flu. Aiti ndiri kunzwa kanenge kaflu. Saka pauda kuonekwa kuti kaflu here kaakanda kunzwa manheru kachoko paakabva azonatira. Kana kuti pane zvimwe imwe nguva inogona kunge iri covid. Saka kuti tingoti ndikupei mwana sezvamati tipei mwana wangu zvaparara hazviite nekuti pamwe inenge iri covid vana pasara pochita kuti pachikoro. Kana iko kumba kwamabva ikoko kunoitika zvinoitika. Saka imimi endamuone dhokota. Tikati kuti patransport tozofamba sei? Kanzi mhene matifonere Juru. Ndobva vafonera Juru. Juru ikati mirai tiri kuuya. Vakaona nguva takaona nguva iri ngofamba Juru haisi kuuya. Ndobva takazosimuka nemotikari yasawira. Vatadzika kuye kunoona dhokota. Takasvika musi watasvika zuva ranga nguva yanga yapera vanhu vanga vapedza mabasa. Ndokuchinzi munoya mangwanana 8. Vatazoenda mangwanana 8 aya takasikobatsirwa zvechokwadi. Vachitsvaga iyo covid yanga yanzi ndoida kutariswa iyoyo kana yaonekwa yanzi hana ndizoso. Ndobva vaishaya. Saka vaishaya chiremba. Vakati takati saka todi zvikanzi tatakura bhodhi kanzi aiwa. Inini handikwanisi kuti ndikuclear bhodhi izvozvi. Pakuda police again. Saka mimi endai kupolisi, maenda kupolisi Moscow novataurira. Ivo vachakuudza zvekuita. Takaenda kwekweyo kana polisi motoita zveaffidavit. Pandapuwa affidavit vandafila semubereki wemwana. Tikati inini handina chimwe chandachakwanisa kuita nekuti mwana wangu aparara. Ndatozanzogutsikana mwana wangu ari muchato kuti mwana wangu aparara. Saka kuti ndichaona chekuti ndichazoti zvimwe futi pasisina. Saka chikumbiro changu chacho kuti ndiringodi ndichingorasa mwana wangu angozorora. Ndobva ndanzichienda kwaMudziti ndapedza paperwork yekupolisi. KwaMudziti Vasco ndidhindira wachita zvadhinda stembi. Juru polisi bva yafona ikati kana padasi pauda affidavit nikini kuti affidavit kana afona apedzwa nezvawaya. Motipuwa rimwe kopi. Rimwe kopi rosara kuchipatara. Rimwe kopi roenda newe parent. Saka ndobva tangota saizvozvo tosinaona dhokota vanyoro pake vatiti ndobva taenda kwaMudziti. Vatanopedzerwa vatapuwa peaceworld hedu ndobva tauya. Svika patakasvika vatazoradzika mwana nezuro. Alright, ndoda kubvunza pana chiremba apa. Vaiti vari kutarisa kuti inogona kunge iri covid nekuti mwana anga ambotara zveflu. Hapana here zvimwe zvavakataura zvavakaona zvisiri nyaya yecovid? Hapana. Alright, maita basa baba. Ko iye mwana anga akura sei? Mwana anga ane 19 years. Mukomana. Asati aenda kuchikoro pasati paitika zvaitika izvi. Zvimwe zvimambotsanangura nyaya yekuti ainzwa flu. Zvimwe zvaakambotsanangura kana zvaimubata munyama yake ndezvipi? Hapana, mwana anga asiri na problem yezvirwere. Anga ari munhu anga ari free from diseases.
tinoziva isusu muchivanhu chedu panonzi munhu akashaika, kunyanyanyanya kana ashaika munhu zvatinoti zviri mysterious zvakadai, so pane kufambwa kunoitwa vanhu vachinyatsoda kutsvagurudza kuti chii chakamboitika. Mune umwe urongwa here wamakamboita wakafanana neiwoyo? Hatina, sesu zvinhu zvakatongobva mukurasa mwana nezuro. Asi uripo here urongwa hwekuti muchazofamba muchinyatsotsvagurudza? Tikavawana vanoti tinogona kubatsira mhando yenyaya dzakadai, aiwa tinozigamuchira. Alright, tinotenda. Zvimwe zvamungataura imi zvamungati mungade kubatsirwa nazvo semhuri masangana nedambudziko rakadai so ndezvipi? Ini semhuri ndoda kubatsirwa neruzivo rwo rwekuziva kuti uko chazosvitsawo pakadai chii, ndizvo here zvaMwari kana kuti zvinhu zvangouyawo. Ngangoti ndipapo. Tinotenda baba. Mumvunzo wandingade kuisa kwamuri ndewekuti tiri kunzwa kuti pachikoro apa pari kuita vana vari kungodonha-donha zvekudaro. Makambozvinzwawo here nezvazvo? Ini hasina ndanzwa nezvazvo sezvo ndiri chinhambowo nechikoro. Ende mwana wangu uyu haasi mwana anga ane nguva yakanyanya kureba ari pachikoro apa. Mumwe mwana anga atoenda kunosapurementa zvimwe zvaakanga atadza kumashure pachikoro ichi. Saka nhoroondo zhinji ndofunga ine vana vacho vagara vari pachikoro kudhara. Alright, aiwa tinotenda. Mama, ndine urombo nezvamakasangana nazvo. Mubvunzo wangu wandingade kukubvunzai ndewekuti munditsananguriro nhoroondo yemwana kuzosvika zuva raakanzi aenda kuchikoro muchifonerwa zvanga zvaitika izvi. Ndingangoti mwana akatanga Wednesday manheru akabva kuchikoro akangoti mama ndikudziwa kunge ndoda kuita kaflu. Tikati flu mazuva ano dziriko mwanangu, zvinongoitika. Bva arara zvake, mangwana bva angomukasa mazuva ese paagesa bva aenda kuchikoro. Bva adzoka mazuva rodoka, takafamba tese, takakwira tese kombi kubva paanokwirira pacorner store. Tikatofambidzana tikasvika kumba, pakati flu iyi inenge kutowedzerai mama. Tikati aiwa nhasi iwewe natira netsunami. Mwana akadya, akatanga anwa tii yake, akadya sadza, bvaboilisa mvura yake, bvadira mubhaketi, akunonatira, bvatora futi imwe mvura yake, akatirega ndibike tii nelemoni, bvaanatira mwana, bvaarara. Mangwana makuseni ndakamutsa samazuva ese because ndaibudawo nchienda kubasa. Akaita zvaakaita, akageza, akadya. Ini bva ndamusiya mumba, akasara achiteera. Akatosvika kombi yamumirira, bva apinda mukombi, bvataenda samazuva ese. Tasvika pacorner store, mwana akaburuka, bvaenda hake kuchikoro, ini ndokuenda kubasa. Past 8 ndakaona foni yapinda. Foni iyi vakafona nefoni yemwana. Tikati McDonald kwaiteiko nhasi, asi adzingwa. But school fees takabhadhara. Pandanzwa voice rechikadzi, zvikanzi sori izvoni ndimi mai vaMcDonald here. Tikati zvikanzi ndanguti ndikuudze kuti mwana wenyu akolapsa, angodonha. Saka ndanichikumbirawo musvike kuno zvinezvi. Pandati akolapsa. Saka pakolapsa mapane zvamambomuitwa kana first aid. Zvikanzi hongu, tamboedza kumubatsira nekunamata naye semwana, tambonamata. Asi right now takutomutora kuti muendese kukiriniki. Ndokubva tatora kuti ndiri kuuya. Bva vati asi mutigirewo hembe dzekuti mwana agochinja. Tikati zvakanaka. Saka ndakanga ndiri kutaundi, bva ndafonera baba vacho kuno. Tikati mwana ari kunzi akolapsa, asi anzwiyei nechii nehembe dzemwana dzekuchinja. Babawo ndofunga vana kuzoti kukolapsa kumwana zvafamba sei. Vakangotorawo hembe imwe peya yake yemainifomu yanga iri mumba. Ndiyo vakatakura bva vaenda nayo. Ininiwo bva ndauyawo neShamva Road. Ndakasvika pachikoro. Medhema vakaramba vachingofona kuti muri kupi madha, ndatisvika izvozvi. Takadhiraivha nemwana tikasvika pachikoro, bva vanditi asi kana masvika musanange kuchikiriniki, munouya nekuofisi. Takasvika zveshuwa, bva tasvika taona matichers varipo vakangomira paofisi. Zvikanzi handei kukiriniki ndokune mwana. Bva tafamba kuenda kukiriniki. Bva tasvika. Patangoonawo manesi paitorapwawo vamwe vaitorapwa. Saka tangosvikawo kudaro, nesi tisati taona kuti nesi tamuwana kuti anditaurire. Takangonzwawo izwi kuseri kwangu revamwewo vakanga vanzwa nyaya yekuti mwana yanga atoita sei, anga atoshayika kuti nematambudziko.
saka manesi vakabva vangobata muromo, meaning kuti ini ndanga ndisati ndaudzwa semubereki wemwana. Saka ini ndakabva ndangoziva kuti mwana wangu aparara chete, nokuti mafonero anga achiita memo achiti muri kupi muri kupi. Ndakabva ndangoziva kuti ndofunga mwana wangu hapasina upenyu. Ndopatakazopinzwa muromo zvikanzi tangoti tikuudzei kuti mwana ari pano, asi mwana pindai mumuone. Ndakangoona mwana wangu akarara. Ndakasvika ndikafugura mwana zveshuwa. Anga akangovharwa negumbezi asi musoro anga asina kufukidzwa. Ndakatanga ndatarisa fesi yemwana, ndikaona mwana wangu akangorara seakakotsira. Ndakavhura hembe yake ndikabata pahana pake, patatongoona kuti mwana wangu anenge atoparara. Ndafunga ndomafambiro azvakaita, patatokutanga ndaitongochema ipapo. Ndafunga ndomafambiro azvakaita. Simi mama, mukunzwisisa kwenyu munozvinzwisisawo sei kana munhu achinzi ashayika nemashayikiro akadai so aya? Inini since kwaingotaurwa kuchinzi kune chifulu chiriko mazuva ano, kune chifulu chiriko, ndakangotora pfungwa dzakawanda dzokungoti asi flu iyi ndiyo yasvika pakuti mwana wangu angadai. Handina kuzvinzwisisa kuti chii chanyatsoitika, nokuti mwana wangu anga ari fit and strong. Aingotiwo kana akaitawo flu dzodzi dzaingoitawo dzichiita sei dzichidarika. Saka handina kumbofungira kuti zvinganzi mwana afa neflu, nokuti mwana akazvitaura akati McDonald ndakagara pasaidi naye angoti shamwari ndiri kudzonge ndiri kuvharwa mweya. Anzibva ndatora bhuku bva ndakutanga kumufena. Asi nguva iyoyo McDonald akabva adonha pabhenji. Adonha kudaro, maticha vakanga vasati vamumaklasi. Anzi vana ndokuunganira mwana. Vamwe ndopa vakabva vamhanya bva vanoshedza maticha kuti uyai muone kune mwana adonha. Saka vachintaura kuti paakadonha akabva angozviitira wivi mwana, kubva aita kunge ari kuita chingonono. Saka hanzi nematicha takafunga kuti maybe mwana uyu anga aine mafitsi. Hanzi saka takaedza kumubatsira pataakumbomunamatira. Ndopa vakazomuendesa kuchipatara. Ivo vanoti ndakatofunga kuti pamwe mwana adonha nemafitsi achamuka hake. Ndomatauriro avakaita. Saka ini ndakazongoto meno Mwari ndivo vanoziva. Pamwe Mwari vanga vaverenga mazuva emwana wangu vaona kuti nguva yake yanga yakwana. Maita basa nenguva yenyu uye ndine urombo nezvakaitika. Ndichivharisa ndambonzwa baba uchitaura nyaya yekuti takazongotinga tichitore mwana tinochengeta mwana azorore. Hamuna kumbobvira maita shungu dzekuda kunyatsoziva kuti paitwe inonzi postmortem kuti mwana zvii zvaitika munyama yake? Postmortem inini ndakabva ndazongosara. Mwana akaenda naamai vake vamwe vadiki vanoshanda kushamba ikoko. Asi inini ndakangoti kana iri postmortem vangaite zvavo, but handichaona chichandibatsira kana mwana akanzi aitwa postmortem. Kana vakaona kuti chii hazvisizvo zvingamutse mwana wangu, vanenge vakutongotambudza zvavo mwana wangu. Saka ndakanga ndakatongozvigamuchira. Asi polisi ndiyo yakati aiwa, isusu pamutemo wedu zvamukuti mwana anga aine flu, maybe inogona kuita covid. Saka da kuti mwana anoitwa matest uoneka kuti anga asina covid here, kuitira kuti tizive kuti vamwe vana vaanga agere navo vakadzivirirwa. Kunyange nekumba kwamuri pane matanho anotorwa. Asi ari kunzi mwana paainzwa flu ipapo akatenga akatopfeka masiki yake. Mama makadi zvenyu, ndoda kuti munditsananguriro semugari wemuno vane vana vari kuenda pachabwino kuti nyaya iri kunzi iri kuitika pachabwino iyi muri kuzvionawo sei imi? Nyaya iri kuitika pachabwino iyi iri kutirwadza ende iri kutikavamadza zvekutoti vana kumuka uchienda kuchikoro kutovamanikidza vari kutotya. Ende isusu totogara takabatira hana mumaoko kuti anytime unogona kufonerwa kana kushedzwa kuti mwana adonha. Saka zvinhu zviri kutityisa zvikuru. Tikutokumbira kuti kana pane muchikwanisa kutibatsirawo kuti toita sei nenyaya iyi. Hatichaziva kuti toita sei. Asi mimi sekuona kwenyu kudonha kwevana vari pachikoro uku kungonzi mwana adonha, muri kuonawo chiri chii chaizvo? Tikufungidza kuti pamwe inogona pamwe iri sataniki chaiyo pachikoro. Hameno kana needza kumaticha azika kuti kwaona chikoro ikoko. Saka toda kuti tosiye chikoro chooneka kuti chii. Alright, makambogarawo pasi here sevabereki kuti muungane mutaurirane kuti isusu ngatichiungane titsvage rubatsiro rwokuti tikwanise kuvhikira vana vedu? Takambozviti taurei zvedu zvishoma nezuro, saka hapana kunge tazoona kuti todii. Saka tasongofarawo pataona kuti imi muchibudikira kudai, nekuti pakatoipa zvina kana kutombomira zvakanaka. Pakaipa. Sekunzwa kwenyu uye oro kuona kwenyu kwamaita imimi vana vadonha sofa vangani ende zvakatanga rini? Rimwe zuro apo ndopandinganzwa kuti pane mwana akadonha achibva afa. Ndazonzwa futi pane vaviri neuyu wechitatu ari pano adonha futi nezuro. Vese vari kungodonha vachiita zvakafanana izvozvo? Hongu. Alright mama, ndotenda maita basa nenguva yenyu.
iko zvinozvi tagara navamulaudzi Mr Mulaudzi ava mumwe wevabereki akaafektwa nenyaya yepachabwino secondary school yandayambokudza iyeya. Pachabwino pari kunzi pari kudonha vana vari kungodonha, umwe akashaika, asi mwana wamulaudzi akadonha, vakamhanya vakakurumidza kutsvaga rubatsiro, vakatora mwana wavo, mwana akanamatirwa akabva abengenuka. Saka tauya pano kunonzi kuStondon, tichiri muno muShamva. Rega titaurira Mr Mulaudzi vatisanangurire. Mr Mulaudzi, makadi zvenyu, tanzwa kuti mwana wenyu akadonha, mungatisananguriro here maitikira zvakaita? Tipo makadi henyu tinofara chose. Ya kudonha kwakaita mwana I think inini nandisipo kuchikoro. Mwana akabuda ari right isingaitiki achienda kuchikoro. Aenda kuchikoro akadarika nekwasisi wake achienda kuchikoro, bosi vanogara kuChabwino ikoko kwakuenda kuchikoro. So mwana ari kuti ndakabva kuchikoro, abva kuchikoro ndobva abva mudumbu achiti mudumbu mangu kundirwadza. So paakati rege ndinodza sisi, apo nguva yechikoro inge isati yakwana kuti wakumuke. Pawakaenda kwaenda sisi wake, paakasvika kwasisi wake kwakuti mudumbu mangu kurwadza, chii wadya here? Mwana vati hana ndanzara ndadya but ndikupera simba. Saka sisi wacho pawakati pamwe unonyatsodya kwakupinda mumba kunoti wakwanisa kutora chikafu, wakasvika mwana atodonha. So paakadonha kudaro angasisakwanisa kana kutaura, hapana chaangakwanisa kuita, miri wake wanga wakupisa. Wakabva watanga kukwizawo sauti kudini, ndipo wakandifonera ndobva ndamhanya ndichisvikako. Ndakasvika kuzvichukwa, ndakasvika mwana situation isina kumira zvakanaka, zvokuti kana kudya chaikuti akapiwa chikafu kuti abodya airutsa. Kuti ataure kumudaidza tadiwa nashe anga asingadaire, kumusumudza ruoko chairo aitongoita ngesonge munhu atoshaika already. Kwakutitanga kuti toita mazano api, ndopatakazopiwa rubatsiro kuti tiendewo kuna madzibaba. Kwakuenda kuna madzibaba ndopatakamubereka ndichienda naye ikoko. Ndasvika ikoko kuna madzibaba, madzibaba ndobva tamuradzika pasi. Anga ari munhu akuratidza kuti anga asingatokwanise kana kuita anything. Madzibaba kwakumushandira. Zvakanzi mwana aita sei? Takati adonha, ati abva chikoro achingochidonha. Saka ndo zvaataura kuti ni mudumbu. Zvakanzi makasikidza mauya naye, mwana haana kudonha, arohwa nezvinhu. Zvichireva kuti matokasikidza aifanira kungofira pasipoti ipapo sezvakaita umwe manje. Saka ndo paakatanga kubatsirwa namadzibaba, wakamueresa wakaita sei zvawakaita, kudzimara mwana akutokwanisawo kuti akusvinura. Kwakusvinura ndobva simba anga asina. So zvinhu zvake zvanga zvichiri paari, I think izvi hazvina kukwanisa kuda kutsanangudza zvii. Pawakamushandira zvakakwanisa kungochema, kwakutanga kumushandira achema kudaro, simba anga asina, vhanzi ngemusumudzi agare pasi, akagara pasi, ndakaita kumubata kumusana kudai so. So pawakamushandira zvakanzi hazvichiripo, hazvina kuita sekuenda. Ndobva wamushandira ndakamubata kudaro, kudzimara wamuti chimusiya. So pawakamusiya akaita nga banganuka, kutange munhu anga hamene kwanga atori imwe nyika. Kwakubanganuka, kwakudaidzwa tadiwa, but aidaira. Zvakanzi chii chikurwadza? Zvakanzi izvino zvemusoro wangu ndo wakuita sei wakundirwadza apa. Anongedzera kunzibata pakurwadza ndofoka akabata pamhanza. Zvakanzi vabereki vacho vari kuvinhana ndiri pano. Zvakanzi mwana aita sei? Matoita nyasha, Mwari akuitire nyasha zvaramba. Mwana waifanira kufira pasipoti, haana kudonha zvekuti arwara mudumbu kana kuti sei. Zvemudumbu zvezvo mukutaura ringori zano rachida ngoitika, but mwana arohwa nezvinhu. Ndopa akazokwanisa kuti chimusiya ndobva wamushandira, kwamuti chisumuka. Zvakatondisepuraiza nchitoona akutosumuka, akutonzi yofamba uende unotora jira. Akatofamba mwana akatoenda unotora jira, akatodzoka. Kudzimara tatouya naye kumba. So ndo mafambiro akaita programu yacho. Muchitaura navo madzibaba ava vari kuti kurohwa nezvinhu sezvakaitwa mumwe wacho, ndodaira kuti inyaya yemumwe mukomana wekusasuko akazofa handiti? Chokwadi ichocho. Saka ivo vachitsanangura vari kuti zvinhu izvi zviri kurova vana ava pachikoro zviri kubva pai? Ivo sekutsanangura kwakaita vakati izvo pachikoro penyu, because pakazoita ngehedhimasita vachazouya, mushure menge atonzwa kuti mwana ndozvaaita. Wakasvika tiri pamadzibaba ipapo. Madzibaba vakataura kuti ndimi mukuru pachikoro. Zvakanzi ndimi mukuru pachikoro. Zvakanzi muri kutiwo kudini zvikuitika pachikoro penyu? Hedhimasita wakangotiwo panombouya wechechi. Zvakanzi panouya wechechi, but wechechi wacho vari kushanda basa here kana kuti kungazonamata chete, bosi pachikoro chenyu paita sei hapana kumira zvakanaka. Itai kuti pachikoro penyu
mutsvage vanonyatsonamata wambouya wamboshandawo nezve pachikoro. Ivo mazoba wakatsanangudza kuti kana wasinganziviwo nzira dzekufamba nadzo vanouyawo tovabatsirawo kuti tikwanise kuti tizogadzirise dambudziko rakamira mamiriro akaita. Zvakanzi asaka tichambokudaidzai but vanombouya vachinamata. So mazoba kutaura kwakaita wakangotaurawo vachi havana kutendera wakati pachikoro penyu hapana kumira zvakaita zvakanaka. Ndokutaura kwakaitawo madzibaba. Uyu mwana uyu akura sei? Uyu tadiwa ni almost zvikuma 16 years. Dero kuti ari muform 4? Ayo muform 1. In fact 14 years ndikakanganisa 14 years. 14 years because akufanira kuti ena 15 manje. Alright, ndinotenda. Saka pakuzodonha kwaaita kwanga kwapera mazuva mangani mushure meuyu akadonha akashaikwa? I think zvakaitika nezuro nhasi chipiri zvakaitika musi weFriday. Kushaika kwakaita mwana musi weFriday. Saka zvireva toti Friday, Saturday, Sunday. Saka pane mazuva matatu chete. Alright. Imi sekuona kwenyu baba nyaya iyi iri kuitika chingava chii chaizvo? Ini semaonero angu andikuzviitawo ndikuona kunge sekunge pane sort of pane kutange pane satanism kana kuti pane vari kubatawo mabasa akashata kuburikidza pachikoro ipapo kubva kuvadzidzisi kana kuti pane vana vamwe vane zvinhu zvakashata kana kuti ari satanism because hazvingamboita nyore kuti pavana 3 wodonha uye woita 4 pa3 pakadonha vana 3 ava pasina mazuva podonha umwe zvichireva kuti pakadonha 3 pakabva kwanisa kufa 1. So zvichireva kuti uyu aifanira kunge achitofira panzvimbo ipapo. Saka zvinhu zvinokuti zvakutotyisa even kana vana vacho kuti tizive kuti pachikoro apa zvamira sei. Vabereki taita kutorwa nehana kuti vana vedu vange vachienda kuchikoro ikoko. So tinenge takutovhunduka because hatizive zvinoitika. Because mwana anotobva zvakanaka kumba atori right. Like akatobva atoti nhasi ndikuenda kumasports akatotora idea yake kumasports birthday rake akatoenda kumasports akatoita zvaakatoita. So mushure mekunge zvakatondisurprise ndichitonzwa kuti mwana adonha kochirudzi. Isu wacho ndipo wakandifonera ndichizoona situation iyo. Saka ini ndiri kuti hangu maonero angu andikuzviita pachikoro padombotiwana rubatsiro pachikoro apa because dambudziko iroro harigoni kungozongoitikira kwatichiti ringangoramba ichiitika kudzimara tashaikirwa nawana wakati wandei. Tichipedzisana baba, ndambonzwa kuti headmaster vakazotera kumasowe kwanga maenda kunoshandirwa. Ivo semukuru wechikoro nemi semubereki asangana nedambudziko rakadai iri, hamuna here kumwe kutaurirana kwamakaita kwekuti mungafambise sei nyaya iyi kuti pachikoro apa imimi muchengetedze vana venyu iye mukuru wechikoro achengetedzewo vana vaanoswera navo? Inini headmaster wakuuya kwawakaita kuti titaure zvakawanda ndinganyepe because ivo vakangokwanisa kuuya vakati ano makapedza kubatsirwa chandikwanisa kudhiraivha ndinokusiyai kupi kumba because inini ndatongoonzwawo ndatongouya pano. So indaifungidzira kuti pamwe wose mukuru wechikoro vachange vachiuya vachiita follow up semwana wavo anenge aitawo dambudziko pachikoro but havana kuita follow up kusvika nguva ino pazvakaitika nezuro. So ndaifungidzira pamwe sahead vachakwanisa kutuma kana even kana any teacher zvake achiuya achizoona kuti mwana ari sei zvinhu zvatora nzvimbo but ndaona hazvina kunge zvakunda kudaro. Saka ndinoona kuti pamwe ndakutarisa because kana even matsanangudziro wataiita tichitaura madzibaba tichitaurawo iwo wacho ini half side rawo nguva asiri munhu ari pakuda kunyatsoita interest nezvinhu zvacho zvoita sekunge pamwe wangozviti because iwe ngonditi hazvinowanika handikukura hazvinowanika ndozvinowanika. So ini ndaifungidzirawo semunhu mukuru vachange vachiitawo kana follow up vachionawo kuti mwana ari sei zvinhu zvatora nzvimbo mazoita sei matanho api because dzimwe dzenguva kutiperekedza kwakaita pamwe zvasvika zvichiita wese hawazive pamwe achashayika tapamba. So ndakaona senguva ngoti as long zvazvisisiri kana kumaoko echikoro kana zvisiri kupi iwo chawakakwanisa kungogona ngoti watikwanise kutakura nemota nguva yacho kwakuti siya kumba. In fact vanotosiyira kumba vatisira kutara kuti tikwanise kufamba semunhu waindifamba nemwana wangu handipana pandaigona kumusiya tatangofambawo mbijana nereka kusvika tisvike pamba. Saka ndaitarisa kuti pamwe vachange vachiitawo follow up kuti vakwanise kuona kuti zvizvi zvafamba sei ende zvazopera sei kuti nhasi vachambomuka ari sei because ipapa kugara kwaakaita zvikumboita imwe nguva yekuti zvombomuti batei zvekuti munyatsoona kuti hatisi kuwirirana but pamwe pacho muzoona kuti ano tatese munhu. Saka zvinhu zvekuti titongoshingoona kuti ngotibatsirwe nemunamato kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ndinotenda maita basa.